Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHatirari 263 usubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchizvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka ndati subscribe, ndati like this video, zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona this video. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, manews updates ipanapa paHatirari 263 tinouya nawo nguva nenguva takamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akangoti wandei pasame video. First update ivideo rasekuru avo vane 108 years vanga vachitotaura kuti vakagara naJoshua Nkomo nana Robert Mugabe mujeri. Nguva iyo yakagara vana Robert Mugabe mujeri vaitove vese mujeri. Zvisinei pane mashoko avataura kumhuri yeZimbabwe. Nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza, toyaya nadzo sezvadziri tisina kudziwedzeredza kana kudzitapudza nekuti maupdates epanapa maupdates anouya ane proof, haasi maupdates ekugadzirira. Zvisinei pane mashoko avataura kumhuri yeZimbabwe vachiti hanzi President vaMnangagwa taneta nawo hanzi vachiwenga ndavambopinda vatisunungure. Ndomutoro wangu wachitaura muchavzvinzwira mega. Ndatone this video. Baba makadi. Kwedu. Munoitwa ani sita? Kwa John Katsande. John Katsande. Munogara kuno kwa Mtoko anditi? Hungu. Mningi mune muchiri kurangarira kuti mune makore mangani? Hungu. 1921. Muri wagora 1921 inotipa makore mangani? 108 years. Saka makada kuita mazera ana Mugabe kaini. Mugabe anga akatiitei mudiki zvishoma. Ini ndaivavarira naJoshua Nkomo. Maivarira naJoshua Nkomo. Makarwa hondo here yerusununguko? Hungu. Makaenda kuhondo kana makasungirwa zvematongerwo? Makasungirwa zvematongerwo enyika. Makasungirwa zvematongerwo enyika. Makagara mujeri kwenguva yakareba sei? 5 years. Makagara 5 years. Hungu. Saka makazobuda mugore ripi? 1955. 1955. Saka kureva kuti makapinda mugore ra1950 mujeri. Ndevapa vamwe vanhu vamakagara navo mujeri? Solomon Zvinamurungu. Elias Katsande. Mazai. Chumfombo. Na Harare Masango. Ndio takagara nawo. Ko ana Mugabe vamambotaura? Na iye Mugabe. Takagara naye. Nani mumwe? naJoshua Nkomo. naJoshua Nkomo. Saka magara mujeri kwemakore mashanu makazobhadharwa here? Hatina kubhadharwa kana padiki. Chii chakaita kuti musabhadharwa? Ndaito kuti tichienda kuchimuka enda motori mapepa kuna vamwe makasungwa nawo. Ndichienda nayo. Ndasvika ikweyo mapepa yaye. Wakati aiwa kuchimbomirai. Kusvika nhasi ndakandomira. Kusvika nanhasi makangomira. Saka hapana kana chamakawana? Handina. Asi ningi mumwoyo menyu nezera renyu ndaona muchiri kukwanisa kufamba, muchiri kudii, Mwari akuwanirai nyasha. Muri kushuvira kuti kudii? Ndiri kushuvira kuti dei nengiriko uyu ichivenga agona kupinda apa agone kutisunungura. Munangarwa uyu tatambudzika naye. Matambudzika naye. Tatambudzika naye. Saka iye zvinezvi nezera renyiri muri kurarama sei? Ndiri kurarama zvekushupikira. Zvekushupikira. Tiri kundopuwa zvimashawa zvitsvuku nowiti ukabika sadza racho. Next update ivideo riri kutondirwadza, ivideo riri kundisereresa. Ameno kuti ichokwadi rida kuti tijaji nyaya iyi sezvairi. Ivideo remukadzi uyu akasungwa asi iye ari kutaura kuti handina madhiri andakamboita nemurume wangu nokuti akasungirwa kunzi hanzi akaba mombe akapiwa 9 years mujeri. Amai vemukadzi vachataura, iye mukadzi achataura. Credit kune vakatora this video. Ndatone this video.
chakaitika ndeyekuti ini ndandiri kushopu ndichitengesa kushopu wandaitengesa. Saka ndiri kushopu kwekuya ndakazongonzwa kuti murume wenyu aba mombe. Saka aba mombe awani wachiitengesa. Saka chitupa chenyu ndicho chiri kunzi chaitwa witness, chashanda kuita witness. Saka inini panguva yazvaitaurwa ndinaunyaudzisa musoro nokuda kwokuti inini paground ndaandisipo. Ndobva ndagara kubasa kwekuya. Ndobva ndatozoenda kumba ndakuti gendiende kumba. Ndobva ndasvika murume we ndobva ndamuwana asipo. Hama dzake ndobva dzatanga kundidzinga. Sudukai panapa nekuti mukazowana muri pano motipinza bhizi. Ndobva ndati nokuda kwezvikanzi mimi bvai pano mozouya murume wenyu auye nokuti yanga asipo. Ndobva ndabuda pamba paipai. Ndobva ndaenda kwatete vangu. Vana vandavaendesa kumusha. Ndiri kwatete wangu murume wangu akazouya kwatete. Akauya uri musi weSaturday. Ndobva anzwena tete iwewe uri kutaura kuti watera mukadzi wako azviite kuti muende nomukadzi wako musati mapedza nyaya dzako dzatiri kunzwa. Zvikanzi ndodzipedza mangwana. Ndopandakazotorwa nepolisi. Saka ndatorwa nepolisi ndichienda kujeri. Ndobva ndasvika ndobva ndanzi ndabva ndaenda kukoti. Ndopandakazonyatsa kunzwa nyaya yangu kuti nyaya yangu inini ndeyekunzi yandakapindira muno kuwitnessa mombe yekuba. Asi kutowitnessa handina. Chitupa changu ndicho chikashandiswa. Akazoya kumba kwatete kwandanda kugara. Nenyaya yekuda kuti murume aitiza nyaya yake. Saka achitiza akabva awaniwa ari kumba kwatete kozi akauya Saturday. Sunday kuma 11 polisi ndopaikatese paikasvika ndobva tatakurwa tese. Ini ndaitorana natete mukitchen mubedroom atete iye aira mukitchen nevana. Saka polisi ikabva yasvika bva yamwana ari mukitchen mwemwe ndobva atobatwa. Ndobva zvanzi mukadzi wacho ari kupi ndobva ndati ndirimo. Vanga vauya kubedroom kwatete ndobva ndati ndiri pano. Ndobva ndatoiswa cheni ndobva taenda kumasales school. Saka kutaura kwayaitwa nyaya yakatanga ichinzi makaenda kuba mombe nomurume wako kusenda ubedzi. Ndobva ndanzongoungana kuti kwete ndakati handizvizivi. Saka semunhu ndisandambopindawo mukoti. Zvimwewo zvandaibvunzwawo ndasingakwanisi kuzviita sekuzvipindura. Saka ndobva ndazonzi iwewe nyaya yako chaiyo iripo kuti iwewe wakaita witness. Kuwitnessira murume mombe yekuita seyekuba. Ndobva ndati handizvizivi. Saka ndati handizvizive pakazosedzwa vakatenga mombe wacho ndovakazodana. Ndobva vauya vakatenga mombe wacho. Ndobva vatizvoni wango uripo pakaita pakatengeswa mombe. Ndobva ndati ini handisi kutomboiziva kana mombe yacho handitomboiziva. Ndichiratidzwa mufananidzo wemombe. Ndikati handitomboizivi mombe handimboizivi. Zvikanzi kopamba ndikati pamba zvesho ndopani ndipangu asi mombe handiizivi. Ndobva akuedza kutsanangura vana vanga varipo ndikati zvesho vana ndakamusiya aine vana. Zvakanzi kukoti kwendobva ndanzi iwewe kubatwa nemhosva nokuda kwokuti murume wako ndiye akaba mombe ende wewo chitupa chako vachawanika chiripo. Ndikati aiwa chitupa zvesho ndakachisiya mumba. Saka murume ndiye akatotora chitupa changa achiita achishandisa. Zvikanzi kuti nyepera iwewe nomurume wako muri mudhiri rimwe chete mwakasaina. Ndobva ndati handisi kuzviziva semunhu wandisandapinda mukoti handina mawedzi ayandaipindura akawanda. Ende nenyaya yanga ndisingazivi kuti yakatanga sei. Handina zvandaipindura zvikawanda. Ndingopindura ma1 wedzi chete. Inini pandikatora ndakangoita mutengo 2 weeks ndiri mukati. Ndobva ndapiwa bail ndabuda kunze. Ndapiwa bail ndobva ndakaenda kukoti. Ndikaita 6 months ndichienda kukoti. Zvokuti plus dei kuri kunzini ndakawanawo gweta rakandimirira panyaya dzangu. Dena sitori muno futi. Semunhu asingagone kupindura ndisingazive kuti apa pakadai apa panopindurwa sei apa pakadai panopindurwa sei. Dei ndakaona anondimirira dei ndakabuda. Saka ndikaita 6 months ndichifamba ndichienda kukoti.
ndobva ndazotongwa. Ndakangoshedzwa ndabva kupinda mubox musi ndobva ndangonzi vakataurawo zvavakataura ndobva vati fadzei takubata nemhosva nenesi prison. Ndewo mashoko avo akangotaura. Hauna chichemo here? Ndobva tangotaurawo nyaya yevana kuti inini vana vangu havana anovatarisa. Mai vangu havana murume ende vatori nemhuriwo dzavo dzinoenda kuchikoro. Vana vangu nevavo vaita 6 havana anovachengeta. Ndobva zvanzi zvoni urotipedzera nguva ndobva ndataenda kujeka. Chakazoitika ndechekuti tabuda mukoti tatova panze. Akutaura nemapurisa akauya kumba. Akabva abvunza kuti kuinga vano patakasvika pamba ukati zvoni makati vanga asipo mukadzi uyu. Sei mukoti mazotaura kuti mukadzi anga aripo. Zvakanzi isu tazvitaura nokuda kwokuti murume haana kusungwa. Mukadzi ndo watateta kuti iye akanzwa kuti mukadzi wake ari mujeri anorwadziwa achiuya kubudisa mukadzi achipinda munyaya yake. Musi wachinzi Fadzi avharirwa ndakachema kana nazvino zvichikatondibara zvokuti kana ndikatozvibvunza misodzi yangu inotobuda. Izvo zvakasiya vana 3 variko, baba haana vakafa. Anochengeta vana vacho hapana. Inyaya inotondibara Fadzi zvokuti inondipa murangariro kusvika namanje. Zvisinei kuti one ndisinawo mari yekuenda kunomutera kuti ndiite sei ndimuone. Murume wangu panyaya iyi yemombe kutoa kwaakaitwa ndakangonzwa kuti akatorwa nyaya iyoyo. Tichisvika koko kujeri akabva achinjwa kubva kuMaundareni ndobva aiswa kuBhindura. Ini bva ndasandira kuMaundareni. Saka zita rake kuMaundareni rakamboshedzwa panyaya iri yemombe harina kutobva razoshedzwa. Ndichienda koti ndichibvunzwa nyaya ndichinzi witness ndikangokwanisa taura kuti witness angava ari witness wangu ndiye muridzi akaba mombe. Nokuda kwekuti ini handingashedze munhu asiri kuziva nezvazvo. Ende inini murume ende angatonitaurira kuti zvakafamba sei zvechitupa changu ende mombe yacho akaiba sei. Ndadaro kukoti ndakupota ndichienda kukoti kuya ndichitovhunzawo vamwe anasekuru magadhijeri anenge aripo. Vaingonditi achaita sei achadanwa sezvo ari mujeri nakare. Ndikasvika kutongwa murume uyu haana kana kudanwa. Musi wekutongwa ndichibva ndatovhunza kuti ko inini ngawani ndakati murume ndiye achandiita sei achakwanisa kundipupurira zvikanzi ukazvinunura nedare. Ndobva ndatotowa manhandisa iye wacho murume wangu wacho. Ndichitozosvika kuBhindura haisi nyaya aitoendera kukoti aitoenda nyaya attempted. Ende kutaura kuno ukandiziva kuti akabuda kuenda kumba here kana kuti ndo nyaya akatongerwa here attempted handisi kutomboziva kozi ndo yaiendera kukoti. Yemombe haimboendera kukoti ende yemombe haisiriyo nyaya yanga akatogarira aigarira yeattempted. Chiri kutondorwadza ndechekuti ndakatongwa 9 years dzanga ndisingafanire kunge ndichipikira. Iye muridzi wemombe ndaifanira kupikira 9 years. Sa witness ndaifanira kupiwa mutongo wangu but ndikazopiwa mutongo ukawandisa 9 years apo zvinhu zvandisina kuita. Ndonyaya ikundirwadza. Hanzi ndakawitnessa mombe yekuba nokuda kwokuti panhengi rachona pabepa racho iye ndianga ari witness number 1 ende chinzi witness number 2. Pane mumwewo futi mukadzi ainzi witness number 3 handitombomuziva. Asi mukadzi iye haana kana kutomboshedzwa kukoti ini ndindandiripo.